Baba Ethan, Baba Ethan, mwana uyu ndewe kuzvara chai chai. Ndewe kuzvara chai chai mwana wake. Mwana wake chai chai. Hanzi akamutora achiti hande kuDurban unoona chii? Unoona kubhichi uku. Unopindewo kumvura. Saka akapota akufamba naye. Dzinenge 2 weeks. Mwana achibva abata pamiri. Ana baba munini kwa kuchibvunza kuti kwewe nepamiri ndepani nana tete. Saka nzaya ndepababa, baba ndiva akarara nina pataenda kuDurban. Saka ndomamirira zvakaita. Varume hazvidi kudaro, varume hazvidi kudaro, hazvidi kudaro. Vachikunyengera haisi mhosva yako mupende wacho iba inobviswa iwewe baba ndakakubvunza ndakabvisa mhandirandi yani waiye usinondudza precious wadi wakangoti ndi baba nyama dzau nguva iyo iye uzoti kakanyaruka ukati wakazorota nyama dzo vanorona neni unozoti baba vako unoita kuisa kupi izvozvo vakaangara usiku wese vakakurova makuseni wabva muka achikunyengetera mameseji ndamaona vakukuti usaudze munhu ndatakamira mashoko ako nguva yakareba uchitaura tuichengete nhaibhure vatanzi ndazviramba kuti hauna mimba ndati mubvunze ndatoona kuti undichengete nhaibhure hanzi chii nhaibhure ivo ivo vari kuti chii ivo vari kuti chii mautusabvise iswe kupi mimba yacho iswe sei wai usinozvitaura nguva yese precious une mwana mudiki haisi mhosva yako mhosva yenyama dzau dai vanga vari pazo ndakasungisa baba vako jeri chaiva nendaende ndakasungisa uri mwana mudiki wewehabisaovizina baba vako une shuwa muka baba wako imhuka iwewe muka hauna nachaunombovanza kuti ndaona vachikunyengera pafoni apa ndandakamira baba vako vachikuzati usataure usadi usaudze vanhu ndaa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 a
I'm not sure I'm in the